Maita yenyu adiwatari tiri panyaya yekutarisa vana, nyaya inosuwisa. Vana inyika yamangwana, vana ndiwo upenyu hwedu. Ndosaka muchiona kuti kana mubereki kana mutariri anogona kutoti upenyu hwangu ndinohuradzika pamusoro pevana. Asi tichiri kuzviita here izvozvo? Tiri kutarisa kumbunyikidzwa kwevana. Vana vadiki vari kuendeswa pabonde. Dzimwe nguva vanhu vedu vari kurasiswa nekwavanotsvaga uko, kwavanoshandirwa uko, vachirara nevana vadiki, vachiita zvisakarurama. Asi ndanga ndabvunza mubvunzo uri kudzokera kuna assistant inspector kuti kana mapurisa vasingatendedze izvozvo, mutemo wenyika usingatendedze izvozvo, sei vabereki ava netuvana vazere mugwagwa? Ndinotenda Mai Chisamba. Zviripo mukada kuona kana kwatinobva nhunhu zvatinonza dzinongowanika. Hakuna kana even chero ukarayira mwana pavana vairi kana vatatu unozoona kuti wani wacho havasi vese vanozoita madhokotera kana kuti vanozoita amwe mabasa akanaka, wani wacho anozotsveruka. Chiripo ndechekuti isu semapurisa tinofamba tichipa yeuchidzo, tichipa yambiro kune vabereki kana kuti maguardians anenge achigara nevana ivava vanenge vachiita zvinhu zvakadaro, kuti aiwa hazvina kunaka. Chikonzero chiri chekuti munenge muchiexposa vana ivava kune mabhinya. Asi havasungwe here? Hapana mutemo wekuti vasungwe here? Mutemo uripo, ndosaka tinoengage vesocial services, because kana kwakutongoexposa chete vesocial welfare nesu mapurisa tinenge takuinvoka mutemo wokuti maexposa mwana kune zvinhu zvisakafanira. Mutemo weChildren's Act uripo unoshandiswa nesocial services nesu mapurisa unoti mwana ngaachengetedzwe, mwana ngaagare ari munharaunda yakanaka, ngaagare ari panzvimbo yakanaka pasingaiti kuti azosangana nemabhinya iwaya. Saka tinoti isusu zvakaonekwa kuti tinobvawo kuvanhu, hatingomhanyi kungonosunga, because hatisi kuziva kuti chaunza mwana yeye kana chaunza mubereki mustreet chii. Asi kana paparwa mhosva tinotanga tataura navo tichivapa yeuchidzo yatinotiyo awareness. Asi tikaona kuti zvichiramba zvichienderera mberi ndo panenge pakuzopinda mutemo taakuchiita kuti taakunobata vanhu vakadaro. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa naini. Ndiri kuuya kwamuri baba. Tingaite sei kuti izvozvi zvatiri kutaura izvi zvitapudzike kana kupera? Nokuti hatidi kungotaura tisingapewo kuti tinobatsiridza sei. Mazviita Mai Chisamba. Ndichatanga kukumbira kutaura tsumo yechirungu inoti it takes the whole village to raise an African child. Ngariwe basa remunhu wese kuti tione kuti mwana ari safe here uye tamurayira here. Harisisiri basa remubereki akabereka mwana chete. Asi takatarisa zai iri rine mavara anokwana 5 anoprotecta kuti mubereki kana kuti munhu ari kuchengeta mwana ave naro. Anonzi cares. Pane inonzi care ndo inodiwa pamwana ari kuuya. C akamirira compassion pamubereki wacho. A akamirira affection, zorwa rudo. R akamirira respect. Then E akamirira empathy. Then S sincerity. So vabereki vanoshaya ma-attributes aya. Mwana unowira muminzwa anozotanga kupepereka woita sezai raakungononhongwa negondo, raakunononhongwa nenyoka. Mazviita mashoko akanaka. Ngatigashirei dzidziso kana tichidzipiwa. Ngatigashirei izvozvi. Vamwe vakuti haisi hatisina vana vacheche, vazukuru vavana venyu. Baba vataura tsumo yakanaka, kunyange vaitaura zvavo nechirungu kuti zvinotora nharaunda yese kurera mwana, kusumudza mwana. Handiti? Saka kana tiri munharaunda pada havasi vana vedu vatakatumbura, asi isusu mutsika nemagariro tine tsumo yekuti kuzvara kwemumwe kuzvara kwakowo. Tiri kuuya kwamuri Changamire. Inini ndongoda kutaura mashoko echenjedzo kuti isu sevabereki chokwadi tinenge tagarwa nei kuti mwana wangu musikana, tiri kutaura nyaya the girl child, kuti mwana wangu musikana enda kumativi mana namuprofita nhenge unoteurirwa voita svondo vari mugomo, zvinopera zvakamira papi? Mwana wangu musikana enda kwanhenge unonamatirwa ari wega, zvinopera zvakaita sei? Uyezve vazhinji tane chirungu, chimwewo chirungu chisina nebasa rese chekuti tinoti garden boy, takura kamwana kegrade 3 uende nako kucreche kana kuchikoro
wozodonha nebhasikoro, zvaanenge aita ipopo hazvichabuda. Nyaya ndeyekuti isu vabereki ngatitaurei vana vedu vaite open up, vabude vataure. Mubereki oga oga ngaati kana mwana wake abva kuchikoro abvunze kuti mwana wangu waswera sei, wazoitwa sei. Izvozvo zvakaitika kwenguva ingaite 6 months, vana vanoita open up. Ndinouromba Mai Chisamba, ngatiregei kupedza nguva tichiita zvinhu zvisiri izvo, sezvakaita sekuti topedza nguva tichizora mafuta, tichigadzirwa musoro, asi mwana wangu achaabhuzwa. Izvozvo hazvitifambire zvakanaka. Mashoko makukutu ari kutaurwa iwaya, nekuti taakuregerera vana. Dzimwe nguva zvakare paongororo netsvakiridzo yatakira takaona kuti dzimwe tsika dzatinozvinyepera kuti aiwa mutsika medu hazvitaurike izvi, mutsika yedu hazvitaurike. Tine zvakawanda zvatiri kutaura. Tinoputira mazwi edu. Vana vedu ngavapiwe dzidziso. Hakuna kusina dzidziso. Ndosaka muchiona kuti vana kana zvikangotaurwa chinhu vanotanga kukakavadzana naro. Kuti aiwa vana vane makore akati zvazoda kungokakavadzana naro. Vana vedu ngativadzidzisei nyaya dzepabonde idzi. Kana vana vachinzi vari kudzidziswa inganzi pachirungu sex education, hazvireve kuti vari kudzidziswa kuita bonde. Vari kudzidziswa dziviriro yekuti vangazvidzivirire sei. Ngatimbotorai kuvana vari kudanho rekunana ECD kumakreshi, vana vanenge vachingodzidziswa kuti hapana anofanira kubata chiweti chako, hapana anofanira kubata mukaka wako, haugari pagumbo remunhurume. Ipapa pandataura pane zvakanyadzisika irapo. Asi mapa mwana dzidziso youpenyu. Zvino imimi mukangonzwa kuti sex education, mafunga kusiririko. Vana vedu ngavaende vachidzidza danho nedanho. Kana vapa danho repamusoro vanoudzwawo zvinopindirana nawo. Kana rari rimwe danho zvinopindirana nawo. Taurai zvenyu. Vana vedu vamwe vacho vadiki ava anotanga kubumba kunge zvakaita Mai Chisamba izvi. Akabumba mwana iyeye. Chandinoshuvira ndechekuti ivo ana baba muri kureva kuti anenge akasimba kavamwe havangazivi kubumba uko. Akasimba. Vanenge vachiti mwana uyu akasimba, handiti. Akadaro mwana iyeye, munoona mwana iyeye aenda kuchikoro, adzoka kuchikoro. Inini mubereki handina kana nguva yekubvunza kuti mwana wangu waswera sei kuchikoro kwangu kuri sei kana kuti chii. Ivo vana baba ava ngavasiyewo zvekuchiva vana vedu vanenge vari vadika, nekuti vanenge vachiona kuti mwana uyu akabatana, hameno zita rechishona kuti tingarisenzese sei. Vanoti mwana uyu akabatana vachifamba murodhi. Ngavaregere kudaro. Ngavaziye kuti kana ida kuti ndakabatana ngavataurira amai vacho ngavasiye mwana. Kwamai kana vanzi vakabatana zvinovabatsirawo china amwene. Asi mataura zvakanaka. Mataura kushaya nguva kwatiri kuita nevana vedu. Kunogona kuti vana vedu vapinde panandaisireva. Ngativei nenguva nevana vedu. Ndoya kwamuri Murora. Vedu veregaidzi veshiri. Mazaya hana muto. Ndo pazviri kutangira kunyanya, tiri kuregera vachibata vana. Totarisa zvambotaurwa namufundisi kuti hatisi kubatsirana mucommunity, otonyarara una mwana mainenge abatwa, obva uramba wakanyarara. Chibva watotsuura ipapo obva wanoripota nyaya. Isusu vamapurisa tiri kunzwa kuti vana vari kutengesa pamabhawa. Mwana under 18 kupinda mubhawa. Tiri kumuregerera achipinda mubhawa. Ngatipei mutemo wekuti mwana haafaniri kupinda mubhawa ari under 18. Chekupedzesera ndechekuti isusu vana amai zvataurwa naMai Chisamba kuti ngatidzidzisei mwana paeji yakachiri mudiki. Apa seji yakadai tidzidzise zvakusiyiwa zvinhu izvi ndozvakatikudza isu vamwe takakura tichinzi ukavhurwa gaba rikarira kuti vanhu vanotoziva kuti ndozvaunoita iwo ukarara nemukomana unenge ndozvaunoita unorira segaba. Saka mutemo iwoyo kuti batsira mumwe kuti adzidze kuti izvi zvinondiswa pakati zvinobatsira chaizvo kuti vana vedu vakure vari zvakanaka. Mashoko makukutu. Imimi muri kutandadzana nesu, muri kudzidzisa vana here kana kuti muri kungoita sukusai. Kana tisiri kuvadzidzisa ngatizvipei basa izvozvi. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.